mai chichiri kunetsa pa life yenyu anzi nemuno waMwari chichiri kunetsa pa upenyu wenyu muno waMwari zvino hasikundi fambira zvakanaka ndinoitawo zvekutengesa saka hazvisi kunyatsotengwa upenyu hwangu nandakatarisirawo kutenga imba nemota shamwari dzangu dzakatotenga dzandinoenda nadzo kuZambia nekuMozambique asi inini handina chandinacho saka ndine friend yangu yakandidirectawo kuno ikati ukangonotenga mafuta anotengeswa ikoko zvinhu zvako zvinokufambira ndosaka ndauya kuno Hallelujah. Amen. Ndrondo kubatsirei. Notete. Chero ndikakupai anointing. Imi muchiziva zvenyu kuti pane zvimwe zvinhu zvoda kugadziriswa. Anointing you know nothing. Mazvinzwa ka? Anointing you know achi? Nothing. Saka munhu ari kuda kuenda kunotsvaga anointing. Ngasi agadzirisa kuti anointing isazosviko nowe nothing pari. Ndikuzvinzwa prophet. Foni iripi? Iri mbegi. My Isaac, tsvagai my Isaac mufoni. Anzi tsvagai my Isaac mufoni. Television. Washika prophet my Isaac pana my Isaac ndo ndikudzisisa chimwe chino handimati zvino asi kufamba mu life mauya kuno kuku ndekwa mwari mapanzwisisa ka chokwadi right delete i number anzi delete i number na prophet yakanzi my Isaac delete a prophet Dear Nanons, my Isaac. Murume, I know you drive a Magonieta and end up Zambia. Is it a rake? Very good to my Isaac. Quiet your prophet. All right. Ah, zvakanaka. Television. See.